akaenda kwamashambanaka kwa murewa uko kuno kwakakurira nekuzvarwa yaMUVENGWA ndikanoita urukuro nagogo gogo Muvengwa gogo Chinyanga amai vanova ndo vakabara kaiyeka Chinyanga enhevha neiri dangwe gogo avati neurombo gogo vakatisiya pari zvino toti kwavari koko ngavazororeka murugare basa ndo ravakasiya vapedza. Ndiri pangu makadiwo ndinondireti makamba. Tingade kuziva kuti imimi vana venyu vamakatumbura vangani? Vana vangu vandakatumbura kusanganisa wapenyu newakafa 12 nevhanei Irene Zvinemi Tichayana Zivanai Lanzrot Batsirai anyway Nesbet Comfort ndiwo wapenyu. Masawo mwacho ainzi Gwinyai vamwe wacho dzakabva dziri nhombo. Aiwa tine urombo chose. Hese Nevhanei wakakurira kupi? Wakabarirwa kupi? Nevhanei akabarirwa pano pamusha pake kuzomba kunoko. Akakurira aimbonetsika nokurwara achimboenda kwasekuru wake asi muri muzomba muno akazokurira panapa. Chikoro chake tingati wakatanga kupindira upi? Chikoro chakatanga kupindira kwa Morris. Akambotanga kwa mashambanaka. Vaso enda kwa Morris ndo kwakazopedzera secondary yake. Zoenda kwa Mugabe. Achikura achimhanya sedangwe mwana wenyu angari munhu akaita sei muchimuona achikura achiri mudiki kudai? Nevhanei angari munhu ainzwisisa ngari munhu mwana aiti kana ukataura naye kana raini raitoita zvokuti dai ndarorerwa zvangu naNeva nomunhu waanga ainawo. Agovana konaka uchita kukumbirwa kudaro kuti saka achiri mudiki mabasa ake aita zvamaiona pakusha pana achimaya ndezvi. Nevhanei akaenda kutema mapango kuseri kogumuko ega nomombe. Gomo ranzichi Chishaya mabvudzi ega nomombe ega asina anomuchairira. Apanga akura seapa? Ngati yaruke zvokuti anga akutenda kuchikoro. Achiuya nawo mapanga achiwa akadanga rumombe ega achitakura matombo uko akadanga rumbudzi aienda kurima kumunda achizvichairira ega Nevhanei. Kureva kuti munhu anga achiziva magariro ekuno kumusha. Tereke zvakanyanya kurima airima nomombe ega mugadheni aishanda zvokuti nani sina dambudziko naNevhanei. Asi mimi pane panguva yamaimbowana vari vadiki kudaro muchimbowaitira ungano? Zvakanyanya kunyanya yeNevhanei aiziva ngano notsumo ndaimiitira achibvunza mukomana uyo anga ari munhu aida kuziva ukanga muitira tsumo anobva akubvunza kuti zvamaita tsumo iyi inorevei simutsanangurira hakangamwe anga asingakanganwe. Kureva kuti shona imwe yakadzika iye zvaibva kwamuri? Zvakanyanya zvakanyanya nasekuru wake vakabereka inini. Maanzakapo gogo Chinyanga vachitipawo ka Nhoroondo ka emukomana wavo ka Nevhanei Chinyanga anova zvakare mushakabvu sine yazvo takazoita mhanza ikurukura zvakare ka na Mudhara Chinyanga Mudhara Ephraim baba va Nevhanei Chinyanga tine urombo zvakare kuti vakatisiya makore mashomanini adarika ya Mudhara Ephraim Chinyanga. Aiwa tinoti zororai murugare baba. Ndinoitwa Ephraim Chinyanga. Ephraim Chinyanga akabarwa gore ripi? 1931 chesa zvangu kuti asi gore rangu ndera 1931. Kupi? Ndakazvariwa muno muRuzevo pana baba muno mumashambanaka. Vana baba vaigara muno mumashambanaka? Vaigara muno. Ndimi baba nyakutumbura Nevhanei. Nevhanei angari munhu akaita sei? Ndimi makakura naye muchimuona muchimurera? Mwana anga anotsika. Ni patsika dzake ndakatozorasika nenzira yekuti kuroora kwaakazoita mukadzi anowana naye pedzisira anowana foni naye. Ipapo ndo paakawamba kurasika. Aiwa kasi tikatasaka Nevhaka kumwe kwesoko akabva zvakare nevamwe vakadzi achiramba vakadzi vese vanga vari sei vavo?
wanga wakanaka wanga wakanaka ndinoti kuno anowana wairiwa sipo amaiki naninge na uyu iwo wanga wakanaka zvekuti kana upenyu hwawo wanga uchiti ndinomukadzi nemuroora pano. Batsira chinyanga ini zita rangu ndironzi Batsira Chinyanga. Ndakaberekwawo mugore ra 1979 kuzumba Maramba Pfungwe. Ndiri munin'ina wa Nevane Chinyanga. mamunzo akayoka Batsira Chinyanga ari mune zvekuimbawo zvakare zvozvika angoterawo matsimba amukoma. Mukoma ndezvipi zvimwe zvauchiri kutondera nezvavo zvavaita paudiki hwavo? Mukoma munhu akanga ane njere dzakapinza zvokuti mudzinza mese munhu aigona kutiunganidza tese vanhu vachimuteerera achitiudza mazano chaiwo anovaka zvokuti kubva ari pachikoro munhu aingoteererwa even kuchikoro vanhu vaiita zvezvokuimba zvechechi vari kuchikoro ikoko. Saka munhu akangokura achifarirwa nevanhu, anga angori neropa rokuti vanhu chaataura chese chaitovaka munhu, saka vanhu vaimuda. Munhu akangokura ane pfungwa dzakasiyana nedzevamwe. Zvimwe zvaiita kuchikoro ndezvipi atingati maactivities? Chinhu chawainyanya kuita chawaizikanwa nacho waimhanya. Inova ndiyo sport futi yakaita kuti wazotorwa waende kuarmy nokuimba ikoko ndo zvinhu zvawaizikanwa nazvo stereke. Handiti muri kuona ka vana ava ngati vakurudzirei zvipo onai ka kumhanya ikoko kwakamuita kuti akwanise kukwana ka kuchiutoko. Zvinhu zvinofadza chose. Right, ndakazoita kurukuro zvekare ka neumwe munin'ina wake anonzi anyway Chinyanga arimo zvake mbare mumaflats umuka. Regai tinzweka anyway Chinyanga achipinda mudara achitiudza yeka kuti mukoma wanga ari munhu akaita sei. Ndikangoti mukoma inini ndichikuru munhu anga ari mukuru kwandiri, but kana tiri kutaura zvokuti mukugarisana mudzinza kana nomukugara nokwevanhu aiva munhu anga ari munhu anga akanyarara zvokuti, asi munhu aiwanza majokisi mukugara kwake nguva zhinji zvokuti even kana zvokuzonzi zvokuti madhirama zvezve even paaita zvemadhirama pepe sitatoza takaenda kumusha tinoenda kusvika kumusha mbabvu dzichirwadza nokuseka achita mafanis ndo akanga ungori upenyu akanga asina nguva yekutsamwidzana nemunhu kana kuti mbati nguva yake ngizhinji yange iri yekufara. Ndo kuziva kwandakaita mukoma uyezve mukoma kana totaura zvomudzinza vanhu vedzinza totoziva kuti takatorasikirwa because taiziva kuti kana vanhu vakanetsana mudzinza aizoya kubatanidza vanhu. It's like tinowangova mukuru wedu vamwe ataimbonetsana navo nenyaya dzemushonga idzi, but akati aiwa kumana come down ngatitese ngatigare pasi titsvagire way forward. Saka munhu aibatanidza vanhu kana vanhu vakanzi vanetsana. Ndo kuziva kwandakaita muna mukoma. Zvimwe zvaiita ndezvipi? Mukoma anonzi kuchikoro waicheka chikoro zvisingaiti, kubvira nyaya dzemasports waimhanya bhora ndo anosanzwa hangu nezvara kuti waitamba ine, but kana totaura in terms yekugona chikoro mukoma waigona chikoro. Ende kana kuna naamai waitogara vachitotoka kuti dai mwana wangu even izvo zvaamai vanogara vachitaura kuti dai mwana wangu ari mupenyu ndingadai ndisina dambudziko, because mukoma waitonzi waitumika zvisingaiti zvokuti waisisi generation yedu yokuti ukambotumwa unombokombrena mukoma wainzi waibopa mombe wari 1 wachisichairira wari 1 wapedza kudaro wocheka mariji wotora nafuti nana amai woenda unokanda. Saka munhu wokuti unonyatsoona kuti chero kada kuzvishingirira ungambosvika pazviripo. So kuti imi hamutozivi izviita sei? Chipo zvacho icho hatingambochigona kana takada kushinga zvinenge hatimbati. Nzwapepereka tinze gogo vachipinda mudariro vachitiudzawo kuti wanano yaMUVENGWA yanga yakamira seiko. Abva zera akatizirwa nomusikana. Musikana wainzi ana aibvipi? Aindi Penina aibva kwaMakoto. Anga asati apedza chikoro. Inini ndikabva ndati zvakanaka mwanangu, asi ini shungu yangu yandiri kuda nekuti uende kuchikoro. Mukadzi wake anogara zvako pano, wopedza chikoro mukadzi wake uinaya uende chete kuchikoro. Ndo patikazomutsvagira nzvimbo yekuenda kwaMugabe. Penina ari kupi? Akafa. Panguva yacho pamaiti mimi agare panapa uyo achienda kuchikoro Penina anga aripi? Akanga ari pano. Akatozobara mwana, atozosununguka. Akaita mwana naye, mwana wacho aneva naye akatoroorwa. Ainzi animo? Anonzi Modi. Ari kuya here muzukuru pano? Anouya here.
aiwa zvinofadza chose kuva right. Wapedza chikoro chake wakazodi wakaramba vakauya pano pamba akagara isina penina penina akanga atoenda kumba kwake akaenda sei imi mama muti agare pano akati kuti inini ndigare pano murume wangu achifunda ini ndoita kudzidza achibatsireba dai mama titi mutipinze chikoro tese kana kuti muregese mwana wenyu chikoro ndopatikakonana ipapo ndikati mwana wangu anoda kuenda kuchikoro zikazi muregesewo chikoro tsigare nevabereki vake vachitodaro futi saka imimi makazoona kuti aiwa kana zvakadaro takonana ndakati takonana mwana wangu ndoda kuti aende kuchikoro nokuti chikoro inini chakawigiwa nasimidzi nokuti vakanga vasingaise pachena chikoro inini yochida nyangwe zvandiri zvino kana muzukuru ndinokwiridzira kuti aende kuchikoro saka ipapo pakabuda shoko iroro rekuti aiwa kana zvakadaro ngatiparadzane muridzi wemudzimai aiti chii anevane haana kuita kushungura zvakati oraendeenda kuchikoro kuchikoro ndokwaakazoya nomudzimai wake ko iye mudzimai penina nevane akati chine zvapenina akangoti hazvina basa amai nekuti wakutoti inini ndirege kuchikoro ndandati iye agare pano ini ndopedza chikoro tozogara tese pano zvino zvaati inini ndirege kuchikoro ini handirege kuchikoro kana achienda ngaaende zvake kudzimai azopedza chikoro chake bvauya atisa mudzimai akazotisisa futi pamugabe ikoko ndiani wakatisa maybe akatisa maybe ainzi maybe ani seinemo yababa wake ndakuikangama asi ndokwaseke uko ndokwaseke ndokubva vauya vagara pano vauya vese vagara pano ndikati manje wapedza form 4 yako handichakuti baenda kuchikoro chigara nomukadzi wada kuroora zvaakwauri chigara nomukadzi wake vaagara naye akazoroora kamukadzi wake akagara naye ndobva azobva kumusha akuya kutauni kunoku kwaakazonotanga kushanda kuchisoja akazoita umwe mukadzi akabva aenda kutsvaka basa rechisoja kuharare ndariwana rechisoja ndakutora mudzimai wangu ndonogara naye kuharare vaenda kogara kuharare imi makazvifarira kuti ainonopinda basa rechisoja ndakati ko ndingamurambidze basa handiiti kumutsvagira anoita raanoda kana warigona warida zviri kwauri vakagara vese anowana wairi naye komana nomusikana maybe uyo ari kupi akanga azorambukana nevha nokuda kwouyu mukadzi azofa ainaye iye akamurambisa iye chii chakaitika mimi kuti muzodzimara munzwa kuti uyu mudzimai maybe aenda chakaitika ndechekuti akauya nowana kuti amai ndichengeterei vanawo mudzimai wangu aenda ndikati inini handichengete wana amai vapenyu ndikanga ndachichengeta wana amai vapenyu zvadudzira kuti inini ndafarira kuti urambe mukadzi wako aiwa ndobvira kuti nini zvakatangira papi kuti iye ozoti maybe achienda uzounza vana kuno chii chachaitika nyaya handisiri kuharare ikoko wangu andori kuharare ikoko makazongonzwa nini ndakazongorwa akuya nowana ko muroora chii handiye muroora akauya ndiye nevha akauya muroora aendeswa kumusha kwawo ukaramba iyeyu ucharamba umwe futi handidi bachengeta vana vako ndakaenda komupa vana vake akango kuno kubva wakauya haana kuuya nawo ndiyo akapa muzukuru ndiye akasvika nawo kuno kungosairira ndaine wana ndagara nawo ndapedza 1 month pekupa ndakati wana aendei ndokuisai kuna baba wenyu ndikaenda ndakazomuona ani mudzimai iye hainaye kuuya kwakaita mudzimai imi hamunobvira maudzonzo kwa mudzimai handina kuudzwa hamuna kuzwa ndakazoitawo kuona ndaenda nowana vandasiya ndikati murume enyu ari kupi ndimi here muridzi weimba ino zvikandi murume wangu ndinevhane ndikati saka munozotaurira murume wenyu kuti ndauya nowana wenyu vandavasiyira mukadzi wenyu ndikati mumba wana wake ini ndaenda handichengete wana amai vapenyu haana kuteera ini ndichingobva ikoko zvakabva zvangoita uyu amai wanawo akarambana nawo vakanga vabva vauya vachitoda kukwira kukoti ndakatorewa wana vari vadiki saka adaro zvaauya nevhane akatya kukuriwa ndopaakabva apereka vana kuna amai wavo
kamba kana dzakadimikira iguru right dzakaunza vana kumusha achizara roora mukadzi wanga asangana naye kutauni ngati nzodzi zvakasangana sei nemukadzi wacho kutauni mudzimai wekutauni ini ndinoitwa tafadzwa naitema ndakaberekwa kwaMurewo kwaMusami mugore ra1975 ndakadzidza primary yangu pakati primary kusvika grade 7 ndakazobva ndikauya kuzogara natete vangu kutafara ndakazodzidza paOreo Girls High kusvika form 4 ndakapedzera paOreo but handabuda hangu zvakanaka ndakabuda nemana ndichibva ndazoitawo kosi yandakaita saka ndakanga ndakushanda pakamupfinza mucantonist takeaway ngeri pakamupfinza vachinyanga vachishanda vari kuarmy kg6 saka dzimwe nguva vaiuya vachidya lunch yavo pacantonist takeaway ndobva vakandoona madhezi ekutanga ndaitombobva Rwanda vakaona vasvika neshamwari dzavo nepfuma yavo ndaiwanda tisingadi zvotaura nacho kuti masoja anonetsa saka ndiyena zvakazongoitikawo patozongotaurawo nobva tawaitirana asi chakazondishamisa ndechekuti navachinyanga hatina kudanana zve 2 weeks zvakangoita 2 weeks chete munhu achibva toti ndada kuroora inini handina kugutsikana nazvo takatombounganidzwa hama dzangu kati inzwa zvitaura murume but kana zviri zvamwari chinogona kungoita saizvozvo takabva tangoendawo kumushanda ndisina baba kwangosara amai nehanzvadzi dzangu vachibva vaito saizvozvo zvokuti vachinyanga kumusha kwedu pavakuwasha wese achinyanga ndiye munhu anonzi akapedza kuroora akatodzoserwa mari nana baba kuti hakuna munhu anopedza kuroorwa saka zvino zvinhu zvakafadza vabereki vangu neniwo futi ndakafana nazvo ayayayaya mukwasha akadzoserwa mari unzi aiwa hakuna munhu anopedza kuroora ndiri kuona umwe wakwasha vachiri kugara nevanhu vari kutsvagwa nanhasi uno angobvisa tsvagirai kuno kuna kuti mukadzi wari kugara naye achiri kutsvagwa izvozvi akovara vamwe kutodzoserwa mari kuti aiwa wanyanya kuzotendesa kwako iwewe kuti kutenda kwacho kuita kupfugama nemavhiri magokora saka imimi munhu angangoenda anobvisa mari ka shoko rakauya sei muso wakatanga ndaitya munozwa zvezvo kuti kana kungoti ukaona musoja semaonera ndaizvita inini masoja mapurisa ndaingoti vamwe vaibva vati masoja ukaroorwa nemusoja anorova vana zvaunombotaurawo naye kana chisaka ndo zvandaingotya kutaura kwataingoita kuti vadiki saka pavakanditi ndinokuda ndakatovawanda asi vavana kuora mwoyo vakamba vachiuya infact zvakazoitika ndezvokuti ndavapa adresi yekwandaigara ini mutori munzira kuenda uma ndatoona munhu atondigarira pagedhi kudhara atopaka mota atogara pagedhi kwakuzoti vane mafoni apa kwakusina maadresi vakatonditi awo ndipaipapo remagesi ndikati aiwo handina but ndatoona munhu apagedhi atondigarira ndasvika kumba ibva ndati hanzvadzi yangu anopo endairowa hanzvadzi yangu kuti zvomotamba kana muti azviite mboendaimumemera zvikanzi inini hangu handisiti kumana toitiri pakona kana vachirowa nhasi urowa ndikati zvina mhosva vakaramba uri mota musvika hanzvadzi yangu auye ini ndendirumba ndakambedza kuwanda but vakatoburuka vachiburuka vachibva uyamba hanzvadzi yangu vakangomona bva vapindomba hanzvadzi yangu akangoti ko masoja rudei vanhu vakanga vari vatatu neshamwari dzavo makamaflasha avo apa mota yakapakwa kundeye kuami zvikanzi makadii inokumburisana nahanzvadzi dzangu nzati vainzi venyu vandagara zvikanzi saka ndakatora nguva kuti ndizviintrodusa kuti ndanani ndambomirira izvozvo akabva ngoti baba mirai ndikutaurirei ini ndonzi nevane chinyanga bva wataura umwe wavo pane mwanzi kolena akashaya asi umwe wacho mupenyu zvikanzi mina taunzwa neuyu rapa chinongedzera inini saka ndakugwagwadza manje apa ndapakati pavanhu vanorova vese manje saka dzodzi yangu abva ngoti munogara ipiwa bva wabvunzana bva wataurana zvikanzi ini ndiri mukwasha wenyu pamwe angade kutya kutiintrodusa tati timutizive saka ndodzi yangu zvakamutoronguva kuti azvibhilivhe akabva asumuka abva apinda mubedroom akanga akuta kutumwa manje mukadzi wake kuti uyu ngaaende kamusipenishi nemavhisters ake akungoti handisunzisa zviri kuitika but asinyanga
zvimwe zvinhu zvavaindiitira soka handaifunga kuti zvinopera zvakadaro sinakazonashira mazvingoenderera mberi nedhirama vakandiitira musi wacho iwoyo ndisina ndambozvionawo asi zvakaitika kuna achinyanga saka bva vangozivikanwa musi wacho iwoyo. farira ndezvipi kunyanyanyanya kana makagara semhuri zviya zviya? achinyanga vaifarira nyama arangarira bere chairo zvokuti nanhasi so zvinotondiremera mararamiro andaakuita. Mufiriji unoida megara musina nyama vaida zvavo mavheji nederere but hapashaike nyama zvese ringave raisi sadza tii yavo vetowana something chekudya chinenge nyama. Vaiti kana vakazorora zvezvi havasi bhizi havasi kuenda kana kumhanzi havasi kuenda kubasa zvavaifarira kuda kuita ndezvipi? Chinyanga zvizhinji zvavaida vainyora madhirama nekunyora nziyo dzavo zvokuti dzimwe dzacho ndinadzo dzinotosvika 38 dzavakasiya ndinadzo. Vaifarira kunyora nyaya kunyora nekuverenga mabhuku vari pamba ndo zvavaifarira kuita. Kazhinji vakanga vasingabve paredhiyo redhiyo vaida vairidza zvokuti mamutonzwa nani nawo manje asi ivo vaiti kwandiri zviri kundiitira. Muimbi wavaifarira kunyanya ndikupi? Vaifarira Renard Dembo. Renard Dembo nziyo mukati iyi kai kana mukairidza nhasi ndinobva ndatongomuona. Kukura kutani ndo yavaifarira nachitekete kunyanya chitekete nekuti paruoko pavo vanga vakatonyorwa nzi chitekete vakazvinyora chizvipisa vega vakanyora kuti chitekete. Inze kuda bva kuna batsira yechinyanga munin'ina wacho bamuninawo kuti komaiguru vakauya here kumusha vakanoita chiroora maitino kuita urora avanombobvira vaita urora vakatongouyawo semunhu anga akugara namukoma takatongoziva kuti munhu ndiye munhu akugara namukoma hapana chirango chakamboitwa chokuti zvakafanana nezvakaitwa namaitendai kusvikira yenge yatongowa system takatongoziva kuti ndiye atomukadzi akugara namukoma kusvikira wanga wakugara nayo sekuru kumapfuku pakazoita vana vangani? avaitino vakabereka vana matwins 2 nevamwe woma 1 2 kureva kuti mhuri yavo yakabva vaita vana 4 vakaita vana 4 saka ndo vanga vatoi maiguru vedu avo yakaite vararama kudaro vagara namukoma mukoma vakatanga vakashanda kuchisoja vakabva sei kuchisoja? mukoma iwo vachitaura vanoti maintenance because amaiguru ava maitendai vakanga vakuti ndoda mari yekuti ndichengete vana saka mutemo wehurumende kana mukadzi wakaramba mukadzi iwo uri kuhurumende mukadzi anongoenda kumaintenance woti ndikuda chi ndirowo mari yekuti ndichengete vana saka mukoma wanga watanga kurwadziwa nemari yavanga vakubatirwa ndobva wangoti chibheta ndisiyechi siye basa racho ndobva watosiya saka maintenance ndo yakaita dai pasina zvemaintenance vanga vachiriko dai vanga vachiriko eksekere dai pasina maintenance dai vanga variko vakazoita serasiya ikoko mukoma wasiya ikoko wakabva watanga kuita zvekudhiraivha makombi mabvuku town after that wakabva wazosangana nomunhu ainzi Aroni Shuramo executive ndobva wamboita mene rimwe filimu rakamboita before kuzoipinda kustudio 263 wakudaro ndobva wakabva wazopinda futi kuZBC wakudhiraivha mota yekuZBC here after that ndobva wakazotanga kuita zvekustudio 263 upenyu ndobva wakangotanga kuita mbiri kusvikira wazotanga kuita zvekuimba futi pakazorekota matinedza batsirai mukoma vava kuacta vakuonekwa nenyika yese patv zvii zvakaitika kumhuri yenyu mama akuzvinzikawo sei mama akuzvitambira sei semhuri? Isusu takatoita manyoko because chenji chiri chinhu chokutanga mudzinza rese mudzinza medu hapana munhu akambobudawo patv kunze kwaMuvengwa ndiye munhu wokutanga
even kana kukwira ndege chaiko Muvengwa ndiye munhu wokutanga kukwira ndege mudzinza medu. Ini ndikutotarisira kuti ndine wechi2 ndinofanira kukwirawo ndege. Muvengwa wakwira ndege achienda kuDRC. Waenda kuDRC hawana kuzoenda kuMozambique. Wakaenda kuMozambique po wakatraina zvavo zvechisonezvo kubasa exactly. Even pamabusiness waikwira wachienda kuna South Africa kuna naDubai waiwa vakakwira. So munhu anga akangwarisa. Mukoma wangu wakangwara. Tikatasiso dzanga dziri smart. Zvezve smart wake zvanga zvakavira sei paya. Mukoma wakatanga kungoita usmart kubva handokoti ndaamai wakadzidzisa usmart. Nekuti nguva yakakura ana mukoma zvinhu zvee zvakaoma stereki waitoti kana wakaisirwa chigamba pashoti ravo pasingaoneka kuti paiswa chigamba aina hembe zvokuti kana even isisu kutsvinda kudai takaitosvikopawo kuna mukoma wakakura wakadaro kana kuchikoro vanhu vaitowaziva nenyaya dzesmart. Ine chigamba kudai inenge ine mufoni. Even takini dzamakazovaona wakusungira mabhuruku padumbu dzedze hazvina kutanga naso wakatongobvira kuchikoro wakadaro. Wakabvira wakadaro zvokuti hei smart hamene kuti wanga wakaberekwa sei. Tikatazizi zvekare pakutaura mutauro wavo vainyotaura chizezuru chakadzika chepamurehwa chacho chaicho. Tinotasiyase kuti vamwe vanhu akabva kumusha akazouya kuzogara muno mudhorobha vazhinji vacho tinozisiya izvozviya asi pane murume uye hazvina kunge zvakadaro. Zvaibva kupi kumudzi kwacho? Pana Muvengwa zvinonetsa kunyatsa kuexplaina but chandoziva ndechokuti vaigara vachibvunza amai shona yakati inorevei, ambuya shona yakati inorevei, sekuru wakabereka amai wedu shona yakati inorevei. Munhu aida kuzokubvunza stereki nokuziva zvinhu stereki. Saka waiti chinhu chese chawaudzwa nemukuru wainyanya kuchengetedza chiwana. Saka makaona kuti pakauya kuno kuHarare kenebva pawakapinda pastudio 263 havana kuchinja unhu hwavo kuti ndakuchirungwana ndikudhila nevanhu vakafunda. Waitaura shona munhu uye aichengetedza chiwano chedu. Hamunhu anga ari strict nenyaya yechiwano chedu. Saka zvese shona dzamainzwa dzedze zvimwe zvaizongoona nokuti munhu akaberekwa akangosikuona Mwari ano uchenjeri hwake wanga anawo asi zvizhinji zvacho zvakabva kuvabereki kuna amai kuna naambuya ndo vanhu vaibvunza shona iwawo. Shona dzakadzika dzamainzwa dzedze. Right, Mbamunzwa kwa ndiye kabatsira yechinyanga uyo kamamunzwa patauro zvekare smart and smart yaibva kuna mums ndo wanga ane smart yese. Ndakazoitawo mhanza zvekare yekubvunzawo mudhara Ephraim Chinyanga mushakabvu mudhara Ephraim Chinyanga ndichivabvunza nezvekuti ko smart yemukomana izvakatangira papi? Apa smart hainiwo zvokugeza ndava mushandiwo kana ndakashanda kuHarare. Ndakashanda kuHarare ende uye ndakamboita kuki ndakabva kuki ndakazoenda mukambani andaibikira futi kambani ndichigara taigara tiri smart handati saka nyaya yemvura muri njuzu. Aiwa fishi chigona mazi kuturuka mazi ndikufa. Kuturuka mazi kufa basi sure muenda sure tinayo kutamanga naye nchito imene tamanga naye nchito kala muri smart muri kitchen mutamanga osati osanena inaligwira antaye imwe sure zvino saka ndikutaura kudai mchitaura pamusoro pezvinhu izvo muroora wangu anga asingadiba kugwambone. Inini aito ndida kupfuura amai naamaiwo zvanga zvisingabataneba. Inini handingotaura ka handisingataureba. Ukandiona ndamira pakutaura zakuti ndakutoronga. Zvino iye anga asingadi kubatana manje. Saka tingati here pano kana chimwe kunze kwemombe mbiri idzo dzakatorwa idzodzo pane zvimwe zvipfuyo zvaakambotengawo mukomana. Mombe angana dzeye akaurayira kunengiyo akaurayira kumakura kokako akakusiyira matumbu iyo yanga iri yake kana iyo dzake dzakapa amaidzi dzadziripo dzake pano inini naiye chatino mombe
zvino asi akadzitora nokupukupu asinga ite odhaba. Tingati nisizo mudzimai wamakamurorera imi kuti aiwa baba uyu ndiye mudzimai wangu arorwa nababa uyu wandarorwa mumusha munomo atambirwa nemumusha zviri pamutemo ndeupi? Ndiye matendai. Amatendai. Uyu hamuna kumbovira matomboita kumusha kwako? Kana akangobvisirana pfuma asi pfuma dzakabviswa. Mari akabvisa zvoshuwa. Kuroora akaroora. Asi takangozongotaurirwa chete. Hatina kuti takatozviitira zvirango tichionawo zvatakaita uyu. Zvakangoitwa pachitaundi. Zvakangoitwa pachitaundi. Mapanzo apoka right takabvunza amai Chinyanga kuti anga ari munhu akaita sei? Chinyanga inini kwandiri akanga asiri murume wangu, yenge iri shamwari. Handingati murume nekuti handina zvaakanga asinganditaurire. Secret handinoti secret yaindiigira handisina, kana iniwo handina zvandaimuigira. Kana mhuri yekwedu vakanga vasingamuti mukwasha, akanga ari hanzvadzi nemukoma kuna hanzvadzi dzangu inini. Ndo matorero avaimuita nekuti anga ari munhu akasununguka, aida kutoigwa kana zvokukosheswa kunzi mukwasha achigariswa mumba make. Ndo maanga asingatodi zvokuvigwa, aibva atobuda oenda mumba mune vanhu imomo ogara. Utotanga nyambonite zvokuti imimi ndimaitoseka. Saka mukurarama kwedu yange iri shamwari yangu. Mazenge maakugara mese munoreva here nini kuti inyambo dziye dzavange vakuita pachivhitivhiti nekumba kwacho maingogara muchifara makadaro? Nekumba ndizvozvo zvisina mutsauko, zvokuti ndanga ndazvijaira hangu ndichizviona pachivhitivhiti zvangu zvakangofanana nekuti kumba vainyarara. Vamwe vaitonyarara nekurara, wotozoti tazorora kuseka. Hesi mukoma munhu aigara akarwa smart, handizivi anga ane smart ndiani pakati penyu namukoma, kana kuti zviya zvanga zvakawanana? Zviya zvakanga zvakawanana nekuti dai ndakanga ndiri kuwacha ndine smart iye asingadi kudzipfeka dzidzi dzakachena, maingozviona kuti smart wangu asingaidi, asi tandiri zviya zvakawanana. Tese aiwacha wacho naaipfeka, tanga tiri vanhu vamwe chete. Amapanzo akapo amaroatiriri mapadzo airapo kwanzizo aiwaka zvanga zvakadondana kana vakutaura amai vapita moyo anzi aiwaka zvaiva zvakadondana. Right. Ndiri kwamashamanaka kwamurewa uko uzumba maramba pfungwe. Ndichitaura namuchakabvu mudara Ephraim Chinyanga. Zvimwe zvandakamboti neakambokuitirewo mukomana. Nyaya yechipfuyo zvokutoti ndakarara kumapurisa kai, ndakatorara kumapurisa inini. Mombe dzangu mbiri dzakaenda pano, mbiri dzakatinwa nomupurisa akauya panapa, auya pamusoro penhau yeng'ombe idzodzo. Ndaenda kumapurisa inini, nhau yomapurisa ndasati ndaisvika hangu, asi bhati izvozvo zvakanetsa kubva akaita ukachirwara nyevha. Anga ari kusouth kwakanga waenda kusouth ikoko wakagara chichinjwa nevha ari kurwara naye zvakanaka. Ozouya zvikanzi iye afirwa naamai manjimanjewo, iye anga ani mukadzi wake mudiki iyeyoka. Ndiye akauya panapa achiti nevha ndakamuchengeta, ndakabva ndamudai kumuchengeta kwandakamuita. Ndiri kuda mari dzangu dzandakamupa, akatora mari dzangu. Zvino inini anditi hanzi enda upuhwe mombe kumusha. Ng'ombe dzangu ndine ng'ombe yangu hadzi iriko. Zvino iyoyo mombe yange yani mhuru manje. Mhuru iyoyo wakaitora naamai wacho wakaitina pano.
asi wambobva kusvika panapa tatongana nawo takatini kuimimi kuti ini ndikupei mombe iyoyi iyo mombe ndeyamai kai mombe iyoyi zvamuri kuitora hazvisi izvoba nebva achisina mombe pano achiti iwo akanga watombotora futi imwe mombe yaakauraira kumakura uko kumunda kwamunamba uko waiuraya ikoko wakaitora nyama yacho wakaitakura yese yakadara panapa takasiyiwa matumbo wakabva waenda takati saahoreti zvakanaka zvino saka ini manje ndakasara ndakabata mwoyo wekuti kuiye kuti andiendese kumapurisa inini ng'ombe iri yangu iko kumapurisa ko ndakandaramba futi mapurisa wakatora nezvesimba ndakati hazvina chakaipa ndakararako ndarara ikoko ndakawataura ndakati inini zvino kana iyo zvinevha yakanga azouya pasina kuya zvikanzi imimi muri baba wake munofanira kuti mutoripa mhosva iyo mubhadhare uyo akatora mari yake nhamba dzake dzechitupa akaunza achiti ndinofanira kuti muzive kuti chokwadi munevha anditaura kuti ndiende kopuwa mombe ndakati achino mombe here pano ini ndakaramba kapanapa ndakaramba ndakati iwa uchisina mombe iye akati zvoshuwa handichisina mombe zvino imi mauya kutora nesimba nemapurisa allright maitora asi kana akanga azouya ikoko iwo wakanga watoziva kudhara kuti munhu uyu haachauya bakuno anotofa chete akanga wazviziva nokuti iye mukomana uyu muprofita murume womukadzi akaita kuti mombe itorwe ndiye muprofita aningirike mugwambi akauya azviziva kuti kunoka hachauya pakanadai wakazoda kuiti waitirese futi nhau iyoyo kana kutora juburiketi rekukoko kuti zvinhu izvi zvifambe hazvifambe ba nokuti yanenge asisipo hapachisina ba hapana nichatongana naye zvino wakanga wazviziva izvozvo zvino inini ndakati zvina mhosva mwari ndiye achatonga inini handichisina mhosva ng'ombe dzavatina idzi vatina henyu mazitina nechisimba hazvina mhosva inini ndakusara ndibva ndangosara ndakadaro mudara akarwadziwa nemombe dzakaenda amarovatereri dzakatinwa iwo asingade asi iye chinyanga anganzi haasisina mombe asapa akanyora tsamba akanzi tsamba yakauya nabamunini namainini chinzi aiwaka ndanichivachengeta kusouth africa kusaka vanyora tsamba achiti mutipe mombe zvikanzi aiwa ingawani takawirana kuti hasina kana mombe kunoko mombe yakashandiswa kuripaswa mhosva anzi mukomana akambenga atuka amai vake saka mombe idzodzo ndodzadzaripiswa kuna mama wacho saka pa dzanga dzazoteerwa zvakare inzwai uchapupu kubva kuna anyway chinyanga plus nechepamashura pamukoma asati washaya mukoma wachirwara pane mombe yakanga akapuwa amai namukoma ngozi mukoma wanonzi wakambotukana naamai bvata inini zikutukana kwandaita naamai ndikaenda wape mombe wakapa ichiri tsiru mombe iye ndobva yabereka mwana saka mukoma pawairwara paipa maiguru wakazoya netsamba yainzi yanyorwa namukoma shinzi amai ndini ndanyora tsamba iyi pai mukobamunini jose mombe iyi waitenga saka mai mupfungwa dzavo havana kuzvinzwisa kuti ndinevha ere anyora sinzi nevha akastroka saka mombe ndandakapiwa exactly saka mukoma amai varamba nemombe amai guru mukoma wasisipo amai guru wakabva watora tsamba yeye wakanga ichiti yanyorwa namukoma yeye ndobva waenda naye kwanhakiwa kusvika baba wakatotorwa nemapurisa bva waenda kumapurisa ini ndobva ndafonerwa ndiri kuno kuharare bva ndaenda kumusha ndakasvika bva ndataurwa namukoma waye ime mukoma maakuitira zvinhu zvakadai so izvo munosungisa vabereki nenyaya yekuti makatengesera munhu mombe iyi ime muri kusungisira munhu pamombe yake ndobva taona kuti kuda kuganhura mutauro baba mombe haina basa wapei mombe itese iende ndobva tawapa saka kubva ipapo amai havana kuzombofara kuti murume wangu akasungisirwa mombe yangu kubva ipapo mai guru wakabva watotanga ukavoenda kuuya kumba kwana